social media sekungonza rikuchema ruchemo tidzama tichikuitika baba chimbotiuzai vanoda kuti kutidonedza waizi vachitaura zvinhu zvekunyepa because tatopa jackpot waona saka vanoda kuvhiringidza kadhiri kaita kuti vakanyebera vanhu uona kuti ndobva ndabukwa nemafanzi angu but mafanzi angu anezondida chaivo aterekenya dzekutaurwa dzetambo dzekuti taka titori neshow Botswana ona vachingova ngoma dzitaure dzina ngoma ngadzitaure brand new Dizamani iri kutenderera Mawanda vakomana vanoimba dzidha vanobva kumbare vakomana vanozivikanwa sahora naDizamani mene makambosangana navo here Dizamani izvozvo mwazvindidonetse ndinobva kumabuda zuva kune mwenje muchibuditsa muchindimatisa kuti mafauke asi variko vanodiga vamunoganda dombo vanofika muchikuyakaromba muchinyeba ivo vanoramba variko vanodida Mawanda vanofika Dizamani muchinyeba akaromba Gandalaenda kuBotswana na mkoma wangu tokita simbisana munongoziva kuti paukama rositapa akasara hezvakamurwadza mwini mfama yakayekutanga takapepama asi hana kupatana vachipiri ada kumutora nikati namatora vanodida pamunoganda dombo vanofika akaromba muchinyepa ivo vanoramba variko vanodida vamunoganda dombo vanofika muchinyepa akaromba vamudzanya yacho chinzwa muzwe yapoti ameseji angavari 40 atifunza chi toziva hombodaro tititi anonzi galanji katira nyaya idzi infama atizvizive mababa vengi mukanda nazi vatatiudzana Mawana ishasha hii waiziva ishasha hii vauzoti ishashana asi sasha chakaomberesa kunge vachi vakwasha Mawana ya ritarenda iri harisina kutenga